Zimnet Radio. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Makadiko muri yeZimbabwe, makadiko zvenyu kwezi kwamuri. Kusangana kwatiri kuita nhasi musi wechisanu, Mwari watitendera watichengeta. Never go wrong with Zimnet Radio. Wangu kanzwa kangoma kaka kamsambo kachoziva kuti ya chatotanga chatohereka. Nguva dziri ngoti ngodi pa midday UK time. Yes, ato mavharo nguva yemavharo ega. Tinoda kuti tine Mwari wemasimba ose akanga ainesu mukati mesondo rapfuura. Yes, takanga tiri panapa pachirongwa, takafamba zvakanaka, tikatandara zvakanaka, tikafara zvakanaka. Nasi Mwari watipa umwe mukana zvakare kuti tisangane muri yeZimbabwe. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadiko. DZ Studios namba faro wacho. Chirongwa chanhasi ticharova mhanzi semafambiro atinoita nguva dzese. Ndozo crossover kupinda kuBotswana kuGaborone. Nhasi ndinenge ndina mukoma Clopas Mpita. He is our guest for today. Saka panapa rega ndimbokumbira bhururu wangu panapa. Handibatidze kukuchingamidzai panapa bhururu wangu. Naika rega timonzwa bhururu wangu kuti ari kuzvigona sei panapa. Tivende kuchingamidzana kwakanaka muri yeZimbabwe. Makadiko zivisai vamwe. Mangwanani malala sei tinotenda Mwari musiki watendera muone zuva ranasimi ama mwalala sei. Good morning muone zuva rakanaka akuchengetedzei akudzivirirei kutsawo akuperekedzei kumabasa akuperekedzei kuzvikoro imi hama muwene zuva rakanaka Mwari yakuchengetei hama mwalala sei. Good morning. Yes, ndiye bhururu wangu andakumbira kuti andibatsire kukuchingamidzai. Shuwa Mwari akuitirei zvakanaka mumabasa, kudzimba, kuzvikoro kwese kwamuri. Akuchengetei nekuti Mwari ndiye anochengeta munhu chete, hakuna mumwe. Kana uchifunga kuti unochengetwa nemakona, machira, manasekuru kunyeberana chaiko. Mwari ndiye anochengeta munhu.
musazokanga no subscribe pa mafaro huchi muri Zimbabwe. Yes, imo subscribe amweta like and share zvoenda kumberi. Mukati mezora nhasi regandide dzechikomana solo moyo ndikutinya express ndiari kutivhurira mudariro nekambo kanonzika kwari kubva pabhamu rakanzi senderera ipapo buda nomukadoma umu buda nomukadoma takambokurukura naye pachirongo panapa rega tinzwe kambo kanonzika kwari. Sounds from out of this world. Zimnet Radio. Zimnet Radio, the people's choice. Ari munzira kufamba chienda kumba akasangana neangaombe yakutarira mumaoko akabata kabari akakanda kabari patsomanise hamba akapururunga akakazara asina chanacho. Akati abata kwarika ari munzira kufamba chienda kumba akasangana neangaombe yakutarira mumaoko akabata kabari Shingi Mafano on Zimnet Radio. akakazara asina chanacho. Kana wabata kakwarika koiwe ama endana kokumba ikangonde kako kana unaye wa ukerena emuba karana yeye nde wako.
Zaparanguru uchazoda kuidika chafuta moto uchazoda kuidika chafuta moto zashora wako unaye mumba zashora wako unaye mumba zotorwane muchazomuchiva zotorwane muchazomuchiva aikona kupara nguruve nepeturu maiwe zvangu kudadira wemumba chinjira kuduka musiyaka achawana nomutora In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Sounds from out of this world. Zimnet Radio. izodada nechiri mumaoko wako izodada nechiri mumaoko wako kwete kusiya chiri mumaoko uchida kugamuchira chawawimbiswa pamwe inhava yakazara mhepo hakuna ikona kudherera anzi ye ndazoona ye vemurodhi ye vanenge vanoonekera wakunetsana namai mudheni kutandanisa mai vemudheni iwega unosara kubata pazi usakiri kunzi aikona kupara nguruve nepeturu ukaisa pamoto inobvira zvimwe zvinhu soka siyana nazvo vakadikoma kutibata. Thank you so much. ukauya kwakutinya vana vaunoona vakatosiye vakatosarenda misha iyi mwari wamupindiraiwo ukauya kwakutinya vana vaunoona vakatosiye vakatosarenda misha iyi mwari wamupindiraiwo ukaenda kwatuku vana vaunoona vakatosiye vakatosarenda misha iyi mwari wamupindiraiwo vachakwanise kumisa dzimba dzavo mwari wamudzikai onga mupindire vana venyu tekuona venya vachakwanise
kumisa dzimba dzavo. kambuka ndatora pabhomu rakanzisenderera ipapo chikomana solo moyo kubuda nomukadoma nevakomana kutinya express hanzi mumwe mujinda anga akabata kashiri kadiki-diki kwakuzoona chikwari kwakusiya kashiri kayaka kwakuda kuti aendere chikwari chabva chabhururuka shiri yabva yabhururuka obva wasara usina. Inogona kutambika mukwenyu iyoyo budira dikita zviripo zvauinazvo izvozvo dada nazvo musaka subscribe pakumafaro huchi yes subscribe like and share zviende kumberi ndinokubatisai kuti tikamboti fambe nechirongwa tichange takuzopinda mugaborone ndiri kubatana namukoma Cleopas Mpita ndo guest artist wedu mukati mezuva ranhasi makadiko Yarari mani, vinofamba nyore inorema inoda mujipana mazana uya kachinimira changu tibetserane inorema inoda mujipana mazana pamene bora Glasgow Football Club Kadoma mude atachi pokosa kochi itaila komanande manyukunyuku marasta ndiko kamba katavhura nako chirongwa chamusi wanhasi yes mwari atitira zvakanaka mwari watigonesa mwari watichengeta mwari vanongotigonera misi yese ngatizova namatai tisakanga nekuzowatenda pese paunomuka izova nanguva yekuita munamato mwari vakatikoshera vanotisimudza vanotigadza nemadzimambo yei chiko chandingataure pamusoro pamwari naye wedu wei chirongwa chinechi 99.99999% zimusic yekeka mazvita mukoma solo moyo chikwari kubva pabva musenderera ipapo ndopinda muglenora ndikubatana kumaimani wefambirai dandira express paalbum yakanzi munozodei kamba kanonzi pakuuya kwake achaita kunge zviya panguva yanowa vanhu vaifara vachitakwa vaiwana navachiwanana iri nyaya yokusada kutenda sezvinoda baba vanhu vashema kaita sei shemi You can never go wrong with Zimnet Radio. achipikisa ukaita nharo netauro varumeterera ivo inzirase gara wakaziva kuti chavareva iwo nemambo achipikisa ukaita nharo netauro morondo sochemanani vamwe vanenge vave kudenga iwe ukaita nharo nozodaidzani patu
moto kwarirara mangwana kutambura unosochema nani vamwe vanenge vave kudenga mwana wamai. Akatideniwa ndisati ndachibata ndiri kuvavarira kuti dai ndachibata seiko ndichiita zvandisingadi. Best hit music every time you turn us on. Every time you turn us on, there's another hit song coming on. ndochingamidza vese vari kutibata pachirongwa huchipasana nyuchi makadiko zenyu kwese kwese kwamuri. Yes huchipasana nyuchi namavharo wadzo. chigaro chenyu cheuseni Joshua kuya kudenga kusogara nemi Samusina noya kudenga asina kururama Jehova tibatsire chikwane kururama Hakuna noya kudenga asina kururama Isha tiyamure chikwane kururama Hakuna nenda kudenga asina kururama Uchida kwenda kudenga chitanga warura Hakuna nenda kudenga sina kururama Uchida kwenda kudenga chitanga warura Kurama ya matende kudenga Heke Chaka beria huko Ande beria wasikana Beria wanamai huko Musanyanyereza na utaura chawadi ya matope Taura icho kwa nitende kudeka Musanyanyereza ka utaura chawadi genaro tungizwa Mashinga ere kubarara Musanyanyereza na utaura chawadi genaro bakairo Mukati mekupenya ikona kuzonyenyeredza kutaura chokwadi nekuti kudenga kunoda kuendwa nevakarurama chete Kutaka mari, nekutaka mari Kutaka mari, nekutaka mari Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Kirosi zabu kama zati muri mutene baba Sinoti muri mutene Kirosi zabu kama zati muri mutene baba Sinoti muri mutene Yesu tijapembera chete kana takunda osenyika tijiti muri mutene Yesu tijapembera chete kana takunda osenyika tijiti muri mutene Baba wangu Rumbidzai Jehova nokuti wakanaka musi wechishanu wega wega ndiwo tinosangana kubva pamidday kusvika na 3 p.m. Yes, chirongwa munochiwana kubva kuno ku Desert Studio South East of England neni wanyu Mavharo. Isa iwe nditambidzewo mbira dzangu kuno iwe ndakanga ndikutaura navo kuseri kunkoma fambirai ngoma imwe nofambirai zvikazaiwa ngoma Mavharo 3 tracks dzavo dzenyuwa album kwasara 3 kuti ripera album racho ndikavati mimika ndimi munenge maadhi next chamunorwa nebeta nekuti aiwa murume wacho anotamba nemasoko kuzoti kudenga usanyepero iwe
kumira kurura vana venyu. Ndo zvatinogona kutongoita chete kukumbira kurarama kuchengetedzwa naisho mazimba ose Mwari vanorarama. Nekuti mudzene makadiko mese muri bata. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Live broadcasting coming to you live from DZ Studio Southeast of England. Nama farwacho. Yes, why not? Kungopombonoka zvedu ngoradanura ngoma. Mazita mkoma imanu ofambira indidandira express kubva paubva rakanzi munozodei. Ishe mururami utibatsirewo mambo. Chinipayo moyo wakanaka ishe wangu mambo. Ndikwanise kugara zvakanaka. Yes, kukumbirira moyo wakanaka kukwanisa kugara nevamwe zvakanaka mumaraini. Baba vangu we. Panari kurwara ere. Ngadaidze vakuru vekereke. Ya baba ya were. Daidze vamasiya. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Welcome to Zimnet Radio, your 24/7 internet radio station. Zimnet in a flavor. Zimnet in a danger. One time in a flavor. Zimnet Radio, Yakabaka. Let's do it! Zimnet in a danger. Zimnet in a flavor. Zimnet in a danger. Zimnet in a flavor. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live 24 hours a day. This is Zimbabwe's #1 Zimnet Radio. Tune in for your favorite bits, tunes from Zimbabwe. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live. It began in Africa. Tofambira pamberi nechirongwa muri Zimbabwe sindodaidza vakomana vomokisi connection kamo kanonjinlala. Pakaipa makadi kumese muri kubata ndikuona chivara chiri kutsuka musi Friday. Yes, abantu sebebulawa yindlala, abantu sebekaselwa yindlala, abantu sebebulawa ilizwe lonke lingaka. Washa izulu kaliko lonyaka izulu, abantu sebebulawa yindlala, mayibabo sebebulawa yindlala, abantu sebebulawa ilizwe lonke lingaka. Wow! You're locked on to the hottest station. Zimnet Radio. Abantu sebebulawa yindlala, mayibabo sebehlaselwa yindlala, abantu sebekaliswa ilizwe lonke lingaka. Kodwa phansi entabeni enkulu nje lesekuza kamutsho ukuthi ngabe kutheni izulu lithenya. Washo atitshele namadlozi atikambise njeleli, atitshele namadlozi atikhombise njeli, xa kunje siyabuyela enjele, xa kunje siyabuyela enjeleli, siyabuyela enjele, xa kunje siyakubika enjeleli, siyakubika enjele, ngoba indlala izasibulala, siyakubika enjele, sambeni siyakhuluma enjeleli, siyakubika enjele, xa kunje siyakubika jelele ndibona ukhulu. Washo siyakhuluma enjeleni,
siyakubika njeleli yindlaliza sibulala siyabika njeleli siyakhuluma njeleli siyakubika njeli okunje siyakubika njeli okunje siyakubika njeli okunje siyakhuluma njeli okunje siyakubika njeleli siyakhuluma njeli mayibaba indlaliza sibulala wophe yabulala indlala fokunyawo khala wonke umuntu Sounds from out of this world. Zimnet Radio. lokhulu bekhala obhuti ekhala amajaha madoda zikhale lezi ntombi ezithi zona ziqinile indlala enakuthi unganani washa ibopho washa indlala lonyaka bantu siyakhala isizwe sikaNkulunkulu madoda impuphi isiqoqela sendaba ayisatholakali phansi khona lekhezi madoda wethu siyakhona kubosonjezefu utshayi siyakubojujume madoda ebuta ubili entoli madoda isigenge engasibona abasalala abantu emzini yabo sebelala ezitolo madoda belindele yona impuphu abasathanda ukuze imota lezi ezinkulu ziduma sebethi bengeza imota ziduma begijime bengena emalayinini beze beqamlane labantwana bezama ukuba ngabokuqala phela ukuze bethole lawo belale bedlile phathi isimanga kodwa kungasisimanga umdala wasenyabana madoda egijima ehamba ngetrakita uthe ebona imota empuphi ithutsha wehle emoteni ehamba kiyo wathi itrakita lokhu iduma exotshana le mota empuphu madoda ezama ukuthi ebambe ilayini washa esidikidikile register lapha esiwoda khona bantshontshela amachukela madoda ngasala ngimangele khala ngechukela yami madoda indlala imbulele okwaze kwathi umfana ekhaya la uchiseru ochati khopho ngechayiliti bamtshontshela 28,000 eflamfu madoda ngendaba yendlala washa kwakhala izingane kwakhala labo gogo kwakhala labo khulu kwakhala labo mama zakhala izintombi akhala lamajaka yindlala yizibulele yindlala yizithathele yindlala yimbulele yindlala yizithathele siyakhuluma nje sambeni sekubika nje leli siyakhuluma nje okunje sekubika nje leli okunje sekhuluma nje leli siyakubika nje washa izima abantu sebebulawa indlala mayibabo sebehlaselwe yindlala makhaya sebengenelwe yimaphi Sounds from out of this world. Zimnet Radio. Senkala ngechukela yami ephelele moyeni senkala ngechukela yami ephelele moyeni senkala ngechukela yami ephelele moyeni he iphelele moyeni yami madoda izingane zingasayitholanga washa fokunyo yena wena yiwe azobhalala wena
ndova kumano vemokisi connection kama kanonzi indlala iyabulala indlala iyabulala indlala iyabulala indlala ibabulala indlala ndichingamidza vese vari kuti vari pachirongwa makadiko muna mavharo yeze huchi pasina nyuchi muzwechisano wega wega musakanganwe yeze nasi guest artist watinaye best in caberoni mugoma mpita clopas mpita yeze vanofamba nechikwata chinonzi the mighty glory avanabhamu rakanakisa rinonzi mhemberero ino9 tracks ndiregedze kutaura zvakawanda mozozvinzwira mega patinenge takurukura navo mazvita boys the mokisi connection mazvita thank you so much yes vanokungurusa ngoma akomana vacho tiri kupinda musouth africa mune muchinda anofamba nezita kuti mbizi nechikwata chinonzi ocarina sounds kambo kanonzi isikwele siyachita ndovonga ndagona makadiko ndo zatinoita pahuchi pasina nyudzi musichisano wega wega Secret.
Radio. Never go wrong with Zimnet Radio. Kana pane vakateerera mu South Africa mfunge ndiri kukumbirisawo kuti kana pane vanoziva nhamba dzemuchinde anofamba nezita rekuti mbizi ndore kumagitare chikwata chinonzi Karina Sounds munzi kuti anzi namafaro ndikudawo pachironga ndikuda kumonza pachironga panapa inombvunza neshona yachipindura nendevere inyaya yabva mirori animaona kuti ndiri kuwana ma-comments kana ma-positive comments from vanhu vari kukomenda pamashos andinoita panonzi kukoma mafaro seimimi muchingoita hurukuro nevaimbi vanotaura shona chete saka tinoda kuti tigadzirise ipapo handi maona manje muri Zimbabwe musakangana kuti mukati mezuva ranhasi I'll be crossing over kuGaborone muBotswana mundendi namugoma Clopas Mpita yes guest artist wedu mukati mezuva ranhasi musakangana kusubscribe pa Mufaro Huchi subscribe like and share zviende kumberi mberi
Zimnet Radio yatipengesa zvomene kubva kwanyajena kwamushovi kumastendegwi kwose vakomana veng'ombe dzotodla mumunda nemi vezimnet Radio. Zvimwe itai muchidire mvura. Looking for the one that can make me smile. Haven't had time to chill for a while. Kuvazi mbezi kushika lipopo. Kuweza ni kwa mkoko. Mbili kwa makumwale sewa noti siwa. Nabo mapora nabo matipa. Tingorita kushika suwa roviva. Disiti notikisa pipita wiva. Zimnet Radio. Famira mberi nechikwata masimba edenga kama ngatiende vadikane vavuve Methodist, United Methodist. You can never go wrong with Zimnet Radio. Racho nasika line rapo chakaipa ndikuchingamiza vesoro kuti vari pachirongwa makadiko mune mafaro mu Desert Studio South East of England.
Chirongo which pasina nyuti patino kunzira ivaimbe Zimbabwe. Yes, I'll be crossing over to Gaborone mo Botswana ndilinge ndina mkoma Clopas Mpita. He's our guest artist. Rekati mukungurutsa ngoma. Masimba edenga kamba ngati ende vadikani. Vanofamba nekereke United Methodist ndinodaira kuti munokaziva kamba yaka. Takatumwa kuzoparidza soko rake. Zvita masimba edenga. Yes, ngatiende vadikani kune zunde ramambo kune basa rekuita. Ndobva ndadedza Reverend Charinge neSouthry Park Wabvuwi kana toyambuka Jordan etizofamba mumweya. People's choice.
Tiko kamba kananzikana tuyambuka Jordan tizofamba mumwe ya Reverend Charinge vari pamwe jete neSouthly Park Mabui. Hapana chakamboipa kuti tikudze Mwari, hapana chakamboipa kuti tiende Mwari. There is power in praising, there is power in worshiping. Kumboda kuti tisangane naizvo mazimba ose mukati mechisano kudaizve. Akakanaka tofunga kahosho ndo kakadai kangoma vakadai vazowedzera kangoma. Anapa ndinoda kutora kambo kanonzi dzvara muchinjiko pati kakaimbwa nemagrupu akasiyana. Dotanga kunza mukomana anonzi Mukombero B and Sadziwa Anglican Gospel Singers. Kambo kanonzi dzvara muchinjiko kubva paubhamu ine zita rimwe chete rekuti dzvara muchinjiko. The best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Listening to Zimbabwe's finest radio station, broadcasting worldwide. Zimnet Radio, the people's choice.
touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Ndicho chikwata chinonzisadziwa Anglican Gospel Singers vakatungamirirwa nemuchinda anonzi Mukombero B. Album inonzi Dzwara Muchinjiko. Kambo ikaka kandati ndiri kukatora ndokukabatanidza nekamwe kakaimbwa nerumwe group tinzoti vakakaimba zvakasiyana sei. Tonzo kuti pane maimbirwa zvakaita zvakasiyana here kana kuti vakaimba vakagona ndivapi. Makadiko muri kutibata makadiko muna mavharo pakuti pasina nyodzi. Zvatineita musi wechisanu wega wega kuspice up kuti zviiteka. Dodedza mufakose Anglican Singers gambo kamwe chetezo kane zita rimwe chete Dzwara Muchinjiko. Ndakatora pabhomu rakanzi hakuna anoramba soko mufakose Anglican Singers Dzwara Muchinjiko.
Mafaro on Zimnet Radio. Wese vari kupinda pachirongwa nekuchingamidzai. Yes, tiri kufamba zedu mbichana musechisano munongoziva kuti ndonguva yacho yekumbobombonoka yekufara. Munene wenyu Mafaro ndakabata mchina ndiri mu South East of England. Yes, pachirongwa kuti pasina nyuzi. Mufakose Anglican Singers kambo kanozvara muchinjiko kubva pabhama yakanzi kunanoramba soko. Kuimba kwangu kuri kune vaviri vatatu vaitirwa zvakanaka nekambo ikakaka. Musakangano subscribe kumafaro kuchi pa YouTube. Yes, subscribe, like and share. Zvoenda kumberi musakangano kurova bhero iro. Mukarova bhero iro roka tikango uploada zvisa munomaziviswa very quickly. Vakomano Plumtree Sounds vari kupinda mudariro. Vayatanda ndozita rakambo kacho.
Liyadonga nje ukuchimbilweni kucima igijima lisiyangwezela ngaphandle ezenibizo lezithola sesithile. Yeah. James boy. The big animal here. Matsukiro ari kuita chivara chino ka hey munodarisa muri Zimbabwe munodarisa handisani ndamboona zvakadai nhasi hameno kuti ziti because kune kazuva kuno ku-UK here handisi kuziva vose vachinji vacho vese vari kuita chuni ndikuona kuti ndive muno mu-UK munomo. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Muna mafaro yes pa Zimnet watobata pa www.zimnetradio.com. Uzakangana usubscribe kwa mafaro huchi yes kuitira kuti kaka zviende kumberi. You like, you subscribe, you like and you share. Ende pane kabereke kuti kana tangokanda zvitsa izvo zviri kuuya. Ndine vakomana vakati kuti vakati mukoma mafaro tikandirewo mhanzi dzedu pa YouTube apa saka musazorasikirwa nezvitsa zviri kuuya. Vakomana vePlum Tree Super Sounds akamo kanonzi vayatanda. Clyde Malunga calling from Zimbabwe, and I wish you a good listening of Zimnet Radio. Bye bye. Ciao, ciao. To teach Mutaz what it is like it is Zaziri. Continue listening to the favorite radio station in the whole wild world, Zimnet Radio. Now, today's best music. Shumari unoziva dzezimnet radio idzi ndaswera panapa ndichiterera mhanzi vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga iwe garapa ndati garapa unzwe masounds ari kudonhedzwa panapa izimnet chete iyoyi. Madzinze mbira kambo kanonzi madzimambo hapana chakamboipa kubata musambo uyu hapana kana hapana. Yekani Solomoni wauya ndiye yu Solomoni mwana wa Davide. Ndiye mambo yewo uchenjeri baba. Yekani Solomoni wauya ndiye mambo yewo uchenjeri baba. Yekani Solomoni wauya
Solomoni wauya, Solomoni wauya. Kune avo vakaremerwa. Solomoni wauya, Solomoni wauya. Kune avo vane gakava. Solomoni wauya, Solomoni wauya. Ingave nyika ine mabotso. Solomoni wauya, Solomoni wauya. Ndiko kufamba kweumambo. Solomoni wauya, Solomoni wauya. Ndiko kufamba kweumambo. Solomoni wauya, Solomoni wauya. Yekani Solomoni wauya. Solomoni wauya, Solomoni wauya. Ndiye kama mboye wauchenjeri baba. Solomoni wauya, Solomoni wauya. Ndiko kufamba kweumambo. Solomoni wauya, Solomoni wauya. Sounds from out of this world. Zimnet Radio. Makanodzi madzimambo kubva kuchikwata madzinza embira. Yes. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Tinofamba takadaro handitone.
ndisvike kenani handingadzoke zvipita vandaikanya zvitina nemate irichipisa zvitina neufa itai kuti ndisvike kenani haungadzoke kunyika mawaibata mabasa erima zviri nane kuti unamate ugowana upenyu hwemweya haungadzoke kunyika mawaibata mabasa erima zviri nane kuti unamate ugowana upenyu hwemweya handingadzoke zvipita vandaikanya zvitina nemate ichipisa zvitina neufa itai kuti ndisvike kenani handingadzoke zvipita vandaikanya zvitina nemate ichipisa zvitina neufa idai kuti ndisvike kenani haungadzoke munyika mawaibata mabasa erima zviri nane kuti unamate ugowana upenyu hwemweya haungadzoke munyika mawaibata mabasa erima zviri nane kuti unamate ugowana upenyu hwemweya haleluya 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 handingadzoke zvipita vandaikanya zvitina nemate ichipisa zvitina neufa itai kuti ndisvike kenani handingadzoke zvipita vandaikanya zvitina nemate ichipisa zvitina neufa itai kuti ndisvike kenani haungadzoke munyika mawaibata mabasa erima zviri nane kuti unamate ugowana upenyu hwemweya haungadzoke munyika mawaibata mabasa chikwata chiedza chevatendi yezi shuwa haungadzokeri muijipita kwakunopisa pisa zvidhina neuswa kukanya zvidhina nemate. Zvimwe zvacho ndezvekuti kana uchinge wanunurwa mutsembedzi wasatani unoda kubva wabuda ya ukanga wataurirwa kunzi siya zvakaipa ibva wasiya haikona kudzokera futi. Mabasa erima darkness unaona unofarira kushanda murima apakaipa upenyu hwemweya handingadzoke zvipita valaibanya zvidhina nemate ichipisa zvidhina kuimba kwangu kuti mukuitika zvakanaka muri Zimbabwe. Yes, muzvechishanu kutandara zvedu kotoita zvokuita seigo kungorradanura kumbombonoka zvedu ngoma
ndoramba ndiri kungokuyeuchidzai. Yes, manje will be crossing over kuGaborone kuBotswana uko ndichange ndina mukoma Clopas Mpita, our guest artist mukati mezuva ranhasi. Malbeze kamalani Standa ngosabela Maula sisingunzo Keche manga Tambochora na mkoma Chris Good. No mahotengom kan Yewagambe yimbenja No singoma yotando Ye conserva wena Not to tando love But not so really Good boy to do one I will come on your mountain Velengo wetwa Gekwana song ya tamtamna Go itimbalande Sopas lafame Go banges and thangawe Balago shutana way Sakumboze wetu Sounds from out of this world. Zimnet Radio. Mabenga zangu zesuganesa Angege mvumbe Ngoba ngihamba nawe Angege mvumbe Top tandalame Olamba sanga lako Top tandalame Olamba sanga lako Ndio mkoma Chris Good. Yes, mkoma Chris Good hati kufamba nao zvitu tambote timbochkora vari kutibata vese. Thank you so much mwana Mavharo. Manje so we'll be crossing over to Gaborone ku Botswana uko ndokwa kune guest artist wedu zuva ranhasi. Nomabenga zangu sesuganesa Angege mvumbe Ngoba ngihamba nawe Sengivaya nawe Angege mvumbe Wana samtoko mrikwero kana samtoko Mbete makedekede tuone Mokoma Felipe Chipombu. Yes, Kambo kanonzi samtoko Chinangwa chawo vaida kuti ndiparare
Tontoramo vaida kuti ndiparare samtoko, vaida kuti ndifire mchere mabuja, vaida kuti ndijure samtoko. Ana samtoko vaida kuti ndifire mujeri ana samtoko inga ndinokuziva ine kurima mapuno nomango okozvo kunopinza wanga mujeri manga maita sei ana samtoko muri kwere uko mabuja akambo ndakatora pabva yakazikumbira kuvakuru mukoma Felipe Chipfumbu neMboma Express samtoko. Yes, mbichana zvedu kupinda mutenje zone. Pamberi pamberi ndinodaidza chikomana chanzi Colin Makombe mandimundikidza mandibunyikidza mandisira pressure nai ndozida rakambo kacho vari kutibata. Thank you so much. Muna mavharo paZimnet Radio huchi pasina nyuchi pana anoda kundiudzawo ine nendebele kuti huchi pasina nyuchi zvinoti inotaurika kudiko ndimbozama ka tombotyora Dinyerere tinoramba dinyerere tinoramba dinyerere sendisina chandinoziva sendisina chandinogona
sendisina chandinoziva ini tinoramba ndinyerere. kana chiri chipo chakasikwa chiri mumunhu hapana ngarama kana chiri chipo chakasikwa chiri mumunhu hapana ngarama kana chiri chipo icho chakasikwa chiri mumunhu hapana ngaramba mombe yachera kusungwa kurutyi kuruboshwe haikweveiwe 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 mukati ndive kweta mandibonyeketa kutonga nikone mukati ndive munyorini mandibonyeketa kunyora nikone mukati ndive chirema mandibonyeketa kurapa nikone mukati ndive mufimini mandibonyeketa ufima nikone kambo ndakatora pabhamu yakanzi munyepfu soft meat ai mikaibva pakaibva makariko vari kutibata. Thank you so much. Tiri kufamba zvedu mbichana manje so manje ndakutombocheka malevels nemasystem achona kuti how far tichange takucrossa kupinda mugaborone umo. Ndichange ndikubatana namukoma Clopas Mpita guest artist wedu mukati mezuva ranhasi pachirongwa huchi pasina nyuchi. Yes ramai muripo musamboenda musambosuduruka vari kutibata muna Mafaro Desert Studios South East of England. Nhasi kuno kune zuva but kune kachando futi ukabuda uchida kuzviita hanzi gentleman is got no weather unodzoka neruvhesi kama kanonzi mandimbonyikidza kuiswa papuresha kuiswa pakona chaipo
the one that can make me smile. Haven't had time to chill for a while. Goodbye to magic, shikari popo, kuweta ni kwa mkoko. Mbili kwa makumwara, sewa no otisiva. Nabo makola, nabo matipa. Señorita kushika, suwaro viva. Disiti no tikisa, pipita wiva. Zimnet Radio. Zimnet in a flavor, Zimnet in a danger. One time in a flavor, Zimnet Radio, Yakabaka. Let's do it! Zimnet in a danger, Zimnet in a flavor, Zimnet in a danger, Zimnet in a flavor. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live 24 hours a day. This is Zimbabwe's #1 Zimnet Radio. Tune in for your favorite bits, tunes from Zimbabwe. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live. It began in Africa. Yes, mkoma love mama G. Kuya lilizwe. Murisei Zimbabwe, murisei nasi, murisei go, zirisei go, parisi pa moya hapa. Andi tuni bichana. Shaina gule amankaza nenkumba age shaina gule amankaza nentanda age shaina gule intombi zinkumba age shaina gule o mama bentanda age shaina gule o mama bentanda age shaina gule labo baba bentanda Shayina gule namhla sebenzonda ake ngashayina gule namhla sebenzonda ake ngashayina gule lilizwe ake ngakhula gule ayelele ake ngamthathu #1 lapha ekhaya ake ngashayina gule lilizwe Shaina gule wele Zimbabwe ake ngatula wele Zimbabwe ayelele ake ngamthathu #1 lapha ekhaya ake ngashayina gule amankazana enthanda ake ngashayina gule amankazana enthanda ake ngashayina gule ochoni bentanda ake ngashayina gule
time onentanda ake ngashayina kuleli namhlu senzonda mina ake ngashayina kuleli ojoni bentanda ake ngashayina kuleli time onentanda ake ngashayina kuleli nabo Henry bentanda ake ngashayina kuleli namhla sebengizonda ake ngashayina kuleli Shayina bule lilizwe ngakula bule lilizwe ayelele ngake ngamthathu number 1 labekhaya ngake ngashayina bule omakazana enthanda ngake ngashayina bule ojeni bentanda mina yes madara msambo mgoma love momaji uyelelizwe yes makadi mezi muribata purise ikoko murikokoko parise pamoyo yes muri kudya sadza here kune vakurara koko nevari kumugama watiri maita munamato here. Welcome to Zimbabwe mkoma Albert Nyati salakule atisibuonekana zvedu vatereri tichiripo right pa top of the hour ndinenge ndakufanirwa kuti ndibatanira mukoma Clopas Mpita yes guest artist wedu because vangu vakanditi aiwa mukoma mafaniro kwanisa kubatika pa 2 o'clock 2 p.m. UK time kuda kuti 3 p.m. kuBotswana nai yeah, I think we are in our difference kavati aiwa mukandibata na 2 o'clock dzokwenyiko kumunondibata ndosaka takungurutsa ngoma kusvika panguva dzese idzi top of the hour nenda kubatana na mukoma Mpita Clopas Mpita guest artist wedu mukati mezuva ranhasi. Musukukhala mntanami uzikhethele wedwa ukhethe indlela ameva ahlaba ongananzeleliyo nje kuphela ukhethe ubudala usumdala usuzadala namhlanje usuwachila amandlwane namhlanje usungumama namhlanje usisiyasumulo wakho umuzi
indlela ibuzo kwaba phambili inyathi ibuzo kwaba phambili ulalela uyihlokazi lalela unyokozana lalela wangakwakho siguqukile sathi sibongo namhlanje inhlamba ngamagcobo emendweni mntanami inyembezi ngezokuceca emendweni mntanami abakunyeyayo bayakwakha abakucebisayo izihlobo jela ubuvila ngabakhi kabuhlisi uyalambisa qaphela kungasikakho uhloniphe In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. kasifuneki chapha emendweni mntanami ndodakazi qaphela othatha wese qaphela umhawu ndodakazi waphekwa lembokodo imbokodo yavuthwa wona wehlula umkakho libhanti ngelapho ungalichiya naye engagezekanga gezisa angithi ngowakho naye engahlambulukanga mhlambulule angithi ngowakho mcebise njalo la yakuqekise ungamsoli kwabanye ngoba usikhethele makuhlale kunjalo. kuimba kwangu kuti mukitiko zvakanaka watereri yezi tiri kufamba mbichana zvedu top of the hour ndienda kucrossa kupinda mugabirone yes amasystems ese achekwa yese tateka zvese zvatoita bo rega ndingorova few tracks tibva tasvika pakuzobatana namukoma clopas mupita artist wedu wezuva ranhasi kambo kanosala kuse yes amusare zvakanaka aiwa handisi kuoneka ndiri pano iri chikomana Clement Magwaza kupinda mudariro
bazalwane bazalwane pendukani ngoba umbuso wezulu sisethu sokuphela bazalwane bazalwane pendukani ngoba umbuso wezulu sisethu sokuphela Badeni madoda silungiselele lawe indlela yakho ndoda basomba yenza tiselu asambena enkozweni bafana. You can never go wrong with Zimnet Radio. Gono wanda kamutamisa kaJV kanonzi nhonga dhora pakadai apa ndopa unoda kuri nhonga manje. Kuchingamidza vese vari kuti bata yes muri Zimbabwe kambokana kachipera kanaka ka takuchigadzirisa kuti tibatane namukoma Clopas Mpita vatomirira izvozvizvi. Yes, vamwe vakangondiri mukoma Mafaro aiwa tinobatana tingatibatane ina 2 p.m. ku UK ikokoko kanguva dzangoti pfurei zvadzo mbichana pana 2.
yes munoda kuziva kuti musi wechishanu wega wega tinonge tichikukura nayo wayimbi right. Saka this week mukoma cloppers mpita ndo guest artist wedu. Rega ndirambe ndakanyarara muzvinzwire mega. Chikomana Clement Magwaza regai ndibva ndati kune vanomuziva muchinda uyu kauyu Clement Magwaza uyu mmozodanza namafaruka ndoda kunzwawo pachirongwa apa unokuluma ako nendebele ndichikuluma neshona. Yes, saka kune vane nhamba dzamukoma Clement Magwaza ndibatisewo tidambokuluma nawo panapa pachirongwa panapa tinzwa zvakamira sei vanozvigonawo sei. Tofunga zvine zvichinakidza kuti nenchivabvunza neshona iwo achipindura nendebele because inini handikulume pamwe iwo vavakhulume shona saka pane pakatoipa pane pakaipa ndoka flavor kacho ke7 radio ikakaka kane danger vari kutibata. Thank you so much. Manje zvakuita amshina tatesta ndogara rakataura kuti airtime ichatopera nekubiwa. Kuimba kwangu kuti muribate zvakanaka nakambunyazontinzwa zvisina kana kurovana mudenga musina kana mangoromera live and clear and direct Asambena sibongelele bafana basoba Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Zimnet Radio yatipengesa zvomene kubva kwanyajena kwamushovi kumastendegwi kwose vakomana veng'ombe dzotodla mumunda nemi veZimnet Radio. Zvimwe itai muchidire mvura. Yes, muri Zimbabwe sekutaura kwandaita kuti mukoma Clopas mpita vari kuGaborone kuBotswana uko. Yes, ndo guest artist wedu mukati mezuva ranhasi mukutaura nawo vakanga vadhaiwa mukoma Mavharo mukandibata around 2 p.m. UK time. Haiwa zvinenge zvakuita ndosaka mangonzwa ndichingoti manje unombo pane pekuti ukanyebaka unopererwa nezvekunyeba but inini asinganyebe nanyingokudzai kuti manje handiti. Saka manje is just soon now zvaka zvakuitika panapa vari kutibata. Thank you so much. Uchi pasina nyuchi musakanga nekusubscribe pamafaro huchi zviende kumberi tibva taendesa kumberi vanofarira vachifarira vanosekerera vachisekerera. Saka muri yeZimbabwe yes chirongwa uchipasina nyuchi tinobata vaimbe Zimbabwe sungura gospel uchifamba zvakadaro. Saka nhasi muimbe watinaye ndewe gospel music. Saka regetona kuti ndingacross kupinda muGaborone muBotswana umo. Zimene tienda nenyika yaenda nemunyika takabata chimuti ndisu takabata chimuti